ndine makore 28 ndinogara pa 247/2 Mbizo. Ndakabatwa cancer 2010. Ndiri murwere we Good Samaritan. Ndakabatsirwa ne Good Samaritan ndikambooperatwa. Saka ndakanzi ndinofana kudzokera ku radiotherapy. Handina kuzokwanisa kuwana mari yekuti ndidzokere ku radiotherapy. Nazvino ndichakangomirira kuti ndibatsirwe ne Good Samaritan ndigokwanisa kudzokera kuchipatara. Ini ndinoitwa Timothy Mpofu, ndinogara pa house number 299/1 mu Old Mbizo. Ndini ndakatanga Good Samaritan mugore ra 2005 ndichishanda nevarwere ma bedridden patients, kuvabatsira, kuvapa support, caring and treatment. Tirikuona zvichibatsira vanhu vakawanda chose mucommunity matinogara, asi tine dambudziko rokuti hatina zvinhu zvakakwana. Hatina office patinoitira, hatina patinowana mishonga yatinoshandisa sezvakaita yose yamuri kuona iri apa. Ndizvo zvinhu zvatiri kutsvaka pari zvino kuti dai tagona kuwana vangakwanise kutibatsira kuti basa iri rirambe richienda mberi. Mama akambondibatsira, ndakatanga kubatsirwa neGood Samaritan kukwanisa kuenda kuoperation kusvika ndidzokei zvino. Nazvino ndiri kubatsirwa neGood Samaritan, chiri kutsvaga rubatsiro kuti ndikwanise kudzokera zvine Good Samaritan ku radiotherapy iri kudiwa. Shuviro yangu nevavariro yangu, kumbirawo rubatsiro kuti rigone kubatsirwa dambudziko rangu rekenza iripore. Ndiri munhu ane vana vaviri, ndinoshuvira kuti dai ndagona kusunungurwa padambudziko iriri ndagona kuvariritira nekuvachengeta. Ndinosisa kukati mamuri kuti ndibatsire ava ndinokwanisa kundibatsira. Radiotherapy kuri kudiwa mari inosvika 1000 ndiyo iri kudiwa. Saka mari iyoyo kuti tiiwane hatisi kukwanisa kuireiza. Saka tanga tichingokumbira rubatsiro kuti tiende naye kuHarare anoitwa izvozvo, zvitibatsirewo.